Happy Independence Day, happy Zimbabwe, 46 years. Ndizvoka maswera sei mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa 46 years of freedom kubva apo nyika payakawana rusununguko tichiti 40 years of drama. Kanyika kedu kane drama zuva nezuva kune zvinenge zvichingoitika. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa comment section yainge iri 50-50, vamwe vachiti ngachiende kumberi, vamwe vachiti isu chirongwa chakadai isu hatichifarire. Saka chirongwa chema-updates tichange tichizoisa thumbnail inenge yakatosiyana kuitira kuti vanenge vasingafarire ma-updates awa vange vachizoskipa. But kana kuri kunzi kunharaunda kwamunenge mugere semuSouth Africa muri kunetsa nekuda kwenyaya yexenophobia, kana muchidawo kungwadza vamwe vanhu vamwe vakauya nema-updates ezviri kuitika kunharaunda kwavanogara, bring those updates tinge tichizomaverenga kuitira kuti vanhu vange vachizoziva kuti zvii zvinenge zvichiitika munyika. Saka regai titange nenyaya yedu yekutanga. Pane imwe nyaya yevamwe avo vanoitwa majaira Jairos. Manga muchivaziva here vamajaira Jairos? Munhu anozivikanwa chaizvo variko kuTwitter uko. Saka vamajairos ava ivo vanozvidza munhu anoziva chaizvo mashandiro anoita veZRP. Saka zvakazoitika ndezvekudai, so veZRP vakazosvika pakuti vamajairos manyanyisa kutijairira because muri kutora zvidhindo zvedu, muri kutora malogo edu muchigadzira zvinhu zvenyu zvekunyepa. Saka wakange uri musi wa16 April ndipo apo Assistant Commissioner vaPaul Nyati pavakabva vachizouya vakatsamwa chaizvo vakati aiwa, murume uyu tava kuda kuita ma-investigations and hatisi kuzongoferefeta chete but tava kutora matanho so far. Zvinonzi ivo vakatonyorera kuna vaElon Musk kuheadquarters kwavo. Umwe anokwanisa kubvunza kuti why, kochii chingakonzeresa kuti ZRP inge ichizonzi yanyorera tsamba kuTwitter, zviri kumbofamba sei? Saka chikonzero ndechekuti ava vaJairos ava ivo vari kunzi vanopota vachiburitsa mafake police statement. Kana makambosangana nemamwe mapolice statement kumafacebook, kumaTwitter, zvichinzi nhingi azosungwa, pane umwe muimba azosungwa, zvakadai. Saka zviri kunzi zvose izvi zviri kubva kumahofisi avo ava vamajaira Jairos vachinyora nhau nyaya dzekunyepa vachiti ivo vanenge vaine inside information. Imagine wamuka zvako ndiwe uyo wamhanya waenda paFacebook kana kuti pamaTikTok obva wasangana nepolice statement rinenge richinzi rariliswa neZRP 100%. Kana wakatarisa mufananidzo wacho nekuti panenge patori nelogo, panenge pakatonyorwa sekunge chokwadi mapurisa anenge akanyora, zvekare nezvidhindo nemasignature, asi obva wafind out kuti aiwa vaJairos ava majaira ivo vanoita zvekutongozvigadzirira voga zvavo vachishandisa maapplication avo avanoshandisa. Saka iscandal yakatooma, haisi nyaya yeforgery chete but inokonzeresa confusion. Kana makambosangana navo munokwanisa kutosangana panenge pakatonzi kana mutungamiriri wenyika ari kuzosungwa nekuda kwenyaya yecorruption, apa vanenge vachinyepa zvavo. Saka vanhu vazhinji vanozova neconfusion vasingazivi kuti ko zviri kumbofamba sei ZRP yanyora iyo ichiti iri kuda kuzosunga mukuru wenyika. Saka vanhu vazhinji vanozogumisidzira vava kutobhilivha nhau dzenhema kuti Ningi azosungwa, mukuru anonzi Ningi azosungwa, corruption yasungisa anonzi Ningi, zvinhu zvinenge zvisina kumbogara zvakaitika. Saka ivo veZRP vari kuti aiwa uri kuda kundibvisa chiremera, hanzi zvinotibvisa chiremerera ichocho chavanenge vainacho, kuti semapurisa kana vakazobuda vachitaura kuti tiri kuferefeta Ningi, vamwe vanenge vasingachabhilieve, vanenge vava kuti aiwa ZRP tinokuzivai, munokwanisa kuti muri kuferefeta Ningi muchingonyepa. Zvino pane vamwe mucomment section vanenge vachibvunza ivo kuti uyu munhu uyu anonzi Jairos haasi muCIO here anenge aine inside information? Ndiani angaita zvivindi zvekugadzira
fake police statement. Akomana zita rapi tinoiziva tose, inokinditsa, inorova munhu. Just imagine kuti wotongotora foni yako wototanga kutogadzira mapepa efake. Zvinenge zvichitoda munhu anenge aine zvivimbi. Saka vamwe mucomment section vanenge vachizotaura ivo vachiti zvinobuda vajairose ava vanenge vaine information yavanenge vainayo, vachitoziva kutoti sezvo zvakanzi iro rinogore rinenge riri gore rekungangurwa, panenge paine munhu anenge ava padhuze nekuzongangurwa. Saka ivo mapurisa vari kuti izvi zvinoisa nyika at risk kugadzira zvinhu zvekunyepa. Saka hanzi nemapurisa itori mhosva kuti unotora zvidhindo zveZRP kana kuti ukasangana nepicture iroro rinenge riri statement reZRP wobva watanga kunyora dzako ngano uchichinja uchibvisa zvinenge zvakanyorwa ipapo wobva wadzosera paintaneti. Hanzi zvinhu izvozvo zvinotosungisa, unokwanisa kutopinda mujeri. Iyi nyaya inokwanisa kutopinda mumatare edzimhosva, mark my words. Pane imwe nyaya zvekare, nyaya the son of the giant Chatunga Mugabe's guilty plea. Tose I'm sure kuti nyaya iyi hakuna asiri kuziva nezvayo. Saka regai tiyambuke Rwizi Limpopo timhanye takananga kuJohannesburg uko kwatichanobata Bellarmine Chatunga Mugabe, the youngest son of the late Gushungu Robert Mugabe. Vamwe vari kuti the boy has finally faced the music. Vamwe vari kurwadziwa vari kuti last born yenyika aiwa ngaidzoswe kunyika. Imi munoti kudini nezvayo nyaya iyi? Saka iro rino svondo nyaya iyi yakadzoserwa kumatare edzimhosva. Wakange uri musi wa 17 April 2026. Chatunga akange ari ku Alexandra Magistrate Court. Saka vamwe vakange vachiti muri kuzviona here kuti kana chiso chake zvakatosiyana. Vamwe vari kufara vari kuti mukomana is going to get cleaned up in prison, paachazodzoka zvake anenge ava munhu anenge ava right. Hanzi is different from that party boy uyo watinoziva tose paInstagram. Asi nyaya iri kumupinza mumatare edzimhosva haisi nyaya yakajairirika vehama, nekuti he is facing or he was facing nyaya attempted murder charges after zvanzi kwakanzwikwa futi ichirira kumba kwavo kuHyde Park back in February. Saka nyaya iyi iri kunetsa ende vanhu vazhinji vava kuti ine kamwe kaujuiciness kavapo. Vamwe vari kuti panenge pashanda mari apa. Hameno kuti munozvionawo sei. Vamwe vari kuti gotwe renyika harikangorovezve kana hanzi midzimu yenyika yakatogumbuka, ndokusaka shiri iya yakadzoserwa kuZimbabwe. Hanzi iko zvino zviyava kudana gotwe renyika ringe richidzoserwa kuZimbabwe. Hanzi anopa buda chete. Saka majuicy details avo ari kutemesa vanhu musoro, vari kuzama kuti vange vachiita ma-investigations kuti nyaya iyi zvakafamba sei, pane abhadharwa here, pane apiwa mari here. Chatunga uyu managed to dodge the bullet, nekuti iye akabva achizoti I plead guilty, kuti ndakangonongedzera munhu nepfuti uye zvekare ndanga ndigere munyika ino yeSouth Africa ndisina kana mapepa. Vamwe voti mwana wa the former president angagara munyika asina mapepa, kana iye akashaya mapepa kwakuzoti isuwo zvedu tinoshanda tisina kunyanya kudzidza tingazomawana here mapepa acho? Yes, the son of the former president is in South Africa illegally. Asi vamwe vari kuti apa ndo pane kajuiciness kacho. Hanzi maloya acho anenge akangwara akachangamuka, nekuti vakazviziva kuti kana akangoti inini handina mapepa anokwanisa kuzongonzi to be deported obva atobuda munyatwa. Asi nawo iripo pane umwe uyo ari kunzi anonzi Tobias, manje ndiye ari kunzi azosara akatarisana nenyaya dzacho. Saka ndo pari kufungidzwa kuti zvinokuda ndiye angosarudza ake kuti ange achimbofira mhosva dzaChatunga, nekuti iye akabva achizoti aiwaka ndini ndakapfuura uyu
uyu garden boy munozviona sei mhuri yeZimbabwe chiri kunetsa uye zvakare chiri kunetsa vanhu zviri kunzi pfuti yacho haisi kutozivikanwa kuti iripi. Zvino mungagotonga here munhu wamunenge musingazivi kuti pfuti yacho yamuri kuti ndo yakashandiswa iripi? Zvakangooma hazvo veduwe. Saka vanhu vari kuti aiwaka mwana ngaadzoke zvake kumusha. Amene kuti imimi munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe? Poita imwe nyaya, kana kuri kunzi wakatenga motikari iyi hazvinei nekuti wakaitenga rini. Kana wakaitenga ukabva wachizoipinza munyika uchishandisa skiri riya rekuti unotsvaka civil servant uyo anozokupinzira motikari munyika asi motikari iri yako, hanzi vari kuramba vachingoferefeta motikari idzodzo dzinenge dzakapinzwa, ivo vanoti dzakapinda munyika nekuda kwecorruption. Apa pari kutaurwa nezve big money, big dirty money. Saka High Court iri kunzi yakabva mukutora motikari dzinokwana idzo kuita 16, but motikari idzi hanzi hadzisingori motikari dzinongofamba nevanhu vanenge vasina mari, but motikari dzinofamba nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Tiri kutaura nezvemaRange Rover, maMercedes Benz, maToyota Hilux. Idzi hanzi motikari dzaingopinzwa vanhu vachishandisa corruption pabhodha. Saka vanhu ava vakasungwa, vamwe vacho vari kunzi vainge vachishandira ZIMRA, maformer ZIMRA officers. Saka ivo zvavaiita vainge vachitongorova maclearance cell kushamwari dzavo, vaipinza motikari through Bait Bridge. Usually vaishandisa fake documents to show kuti vanenge vabhadhara duty, vobva vachizotengesa motikari idzi for a full price muHarare. Saka vanhu vazhinji vachatorasikirwa nemotikari dzavo, vazhinji vacharasikirwa nemotikari because kunyange wakazoenda ukanotenga motikari yacho iyo inenge yakapinda zvisina kunaka munyika, motikari iyo inokwanisa kuzotorwa nestate. Muchitaurwa izvo zvinonzi 16 families so far varasikirwa nemotikari dzavo uye zvakare nekuda nemari yaunenge wakashandisa zvakare pakutenga kwaunenge wakaita motikari iyoyo. Saka the mastermind reportedly ari kunzi mastermind uyo haasi kuzivikanwa kuti aripi, zviri kunzi he is on the run. Saka zvinotinetsei kana kuri kunzi unenge uchida kutenga motikari yako muSouth Africa, unenge utenga motikari yako kana ugere muSouth Africa usati wava netarisiro yekuti uchadzokera kumusha, wambogara nemotikari yako. And by the way, make sure kuti unotenga motikari sezvo tava muna 2026 wotenga motikari inenge ine date of manufacture. Date of manufacturing inofanira kunge riri 2018 I think. Saka paunenge wakuda kutenga motikari yako, try to look for a stamp, usually by the passenger door kana kuti by the driver's door. Ukatarisa panenge paine ka stamp kanoratidza kuti motikari yako yakamanufacturwa rini. Inogona kunge yakanzi 2018 but date of manufacturing it will be 2017. Ukazoenda kuborder obva uchizononzi motikari yako it is 11 years old. Saka haitendedzwi kuti inge ichizoitwa import into the country. Saka pakutenga motikari, kana uchida kuzotenga motikari uri muSouth Africa, tenga motikari ya 2018 and above zvisazokunetsa, unless kana uchida kuzoitengesa zvako later on kana kungoishandisa uri muno nekuzoenda kumusha. Musaita madhiri aya kunzi unokwanisa kuipinzwa motikari yako kunyange iri yekudhara, unless kana uri returning residents unokwanisa kupinza motikari yako zvakanaka. Then poita nhau dzemasubbook deals. Pane imwe nyaya yanetsa, pane nyaya yekutengeswa kwemastand masubbook deal. Kana uri kutarisira kuti uchazoenda kumusha uchizonotenga munda, unofanira kuti unge uchiteerera nyaya iyi. Hanzi zvakaitika kwaChief Zimunya area. Pane mumwe murume uyo akatosungwa nekuda kwekuti akatengesa minda, ende minda iyi munda unenge uchinzi ivhu ndere state. Hakuna munhu anobvumidzwa kutengesa ivhu kana uri kumaruzevha, kunzi watokumbirawo kuti unge uchiwanirwawo pako kuti unge uchizovaka. Saka murume uyu anonzi akazotengesa munda umwe chete to multiple people. Saka
anonzi iye akazomangarirwa nevanhu vaya. Zvino vanhu ava vakange vava kuda kuti vange vachizotanga kuvaka ndokubva vachizoona kuti tose takatengeserwa munda umwe chete. Saka kana wafunga kuti unge uchizovaka kumaruzevha zvinenge zvichida kuti unge uchizotoita zvokutokumbira, kana wakumbirirwa unge uchikwanisa kuzowana pako pekugara, at least usazobvisa mari inenge yakawanda. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandauya nayo sezvandakuudzai kuti pane vamwe avo vakauya nema-updates avo. Meseji yacho yanga yandinzvenga pano ndiyo yandiri kurwidzana nayo kuti ndinge ndichikwanisa kuiwana. Alright, pane vamwe vahanzvadzi vedu avo vari kuti vanofarira chirongwa chedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma kune vose avo vanoteerera chirongwa chino. Ini handina confession, handina secret, but ndigere muPretoria, ndinoshanda muCBD. Kana kuri kunzi uri muPretoria muCBD ndo maunogara uri, kana kuti uchange uchizoya kuzotenga muPretoria muCBD, muSunnyside, Pretoria West nekuHatfield, inzwa nyaya yangu. I'm dating a guy who is a metro police. Ndo nyaya yaakandiudza mukoma, ndikati ndige ndichikuudzai sezvo makati vanenge vaine nyaya dzavanenge vachida kupa ma-updates vange vachiuya nadzo. Don't share my profile please, ndapota musazoiisa nyaya iyi kuchirungu, kuchannel yenyu iya echirungu. Saka shoko rangu rakanangana nevana vekuZimbabwe, zvisinei nekuti uri mushona kana kuti mundevele. Nyaya yaakandiudza akati iro rino svondo ratiri kupinda mariri, hanzi vachange vachifamba mapurisa, kune mapurisa akasarudzwa kuti vachange vachizofamba vari undercover, uye zvekare nevamwe veHome Affairs vachange vachizoshandidzana pamwe chete nevamwe avo vecommunity vanofamba zvekare vachitsvaka mbavha. Vachange vachizofamba vakapfeka hembe, plain clothes. Saka trip yacho yandakaudzwa neboyfriend yangu, hanzi vanenge vachitenderera munzvimbo dzinongoungana vanhu, mumarank, mumashop, uye zvekare kudowntown nepamastreet corners. Vachifamba kudaro, hanzi vanenge vachifamba vakanyarara vachiteerera vanhu vanenge vachitaura. Ukangobatwa uchitaura chishona kana kuti chindevele, asi chindevele ichi vakachibata kuti chinenge chiri chindevele chine mutauro wekumusha, vanobva vauya kwauri. Vanenge vasina kupfeka uniform, saka ungambofungidziri kuti mupurisa, unongofungidzirawo kuti muSouth African citizen, munhu ari kungozvifambira. Vanobva vatanga kutaura newe vokubvunza kuti unobvepi, where are you from, kana kuti vanongokubvunza kuti uri kuitei mutown, vachida kunzwa kuti unotaura sei. Kana vakaona kuti unenge uri wekumusha, vanobva vakubvunza mawork permit kana ID ipapo. Kana usina mapepa akakwana, kana kuti uine ZEP inenge yakaexpire, ziva kuti unobva wabatwa. Saka vari kuita izvi nekuti vari kuda kuti vange vachibata vanhu vakawanda, nekuti ANC iyo iri kutya kuti inokwanisa kuzobvutirwa ma-elections. Saka vava kuda kutapudza ma-foreigners anenge ari muZimbabwe. Vari kuda kuti vange vachizototsvaka, sezvandakaudzwa neboyfriend yangu, kuti panokwanisa kuzoitwa ma-inspectors anenge akawanda, vachange vachizoongorora vanhu mukufamba umu chinyararire. Saka ziva kuti mapurisa haasi kuzombofamba nemavheni chete kana mumaroadblock, vanenge vachitongofamba kutouya pamunenge muri makatorelaxa. Please ndapota, kana uri muZimbabwe nekusina mapepa uine madays, nekuti kana iye anotozviziva kuti kune anonzi madays asingachabvumidzwi, nekuti kune vanhu vakataura nezvavo kuti tinoita zvekutengesa madays iwawo. Saka fambai makanyarara, nekuti kana mukafamba muchitaura chishona muchiti hamuna basa nazvo, isusu tinenge tiine mapasipoti ane madays, munokwanisa kuzosungwa. Thanks mukoma, kana ndikazombonzwa anything ndichazongokuudzaiwo. Muri yeZimbabwe ndo message imwe iyo yakabva
kune mudiwa mutereri anzi ndinoshanda muPretoria, anzi I have a saloon Pretoria muCBD panoshandiswawo madays. Anzi kana mufamba, nyaya iya yekuti kana muchifamba munenge muchiita ruzha kutaura pafoni mumakombi, anzi panenge paine vamwe vanenge vachazofamba vangori musivi zvavo vakangopfeka hembe vakanzwa uchitaura chishona vanobva vatozokubvunza mapepa kuti ko zvakamira sei. Pane imwe zvekare nyaya yevanhu avo vemuno vari kutofamba vachibvunza mapepa asi zviri zvefake. Ndichazoiverenga nyaya iyoyo. Nyaya yedu inotevera ndakatumidzirwa nevamwe vahanzvadzi vedu vari kuti ivo vari muzvishavani. Hanzi mukoma muri sei? Thanks nema-updates. Ndakanakirwa chaizvo neepisode yamakaposta. Ini ndiri kunoku kumusha, ndiri kutarisira kuti ndinge ndichizodzokako kuSouth Africa. Ndakatorerwa passport nababa vemwana even though takasiyana. Pane zvakaitika pakati pedu, takati taonana akandibvutira passport yangu akati hausi kuzodzokera kuSouth Africa. Anyway, handina kana mari yekuti ndinge ndichienda kunotora imwe passport. Apa murungu ava kundifonera kuti ko unodzoka rini? Naijoy, not a real name. Ndanga ndakauya kunoku for Easter nekuti handina kukwanisa kuti ndinge ndichizouya kunoku kuZimbabwe last year paChristmas. Saka ndainge ndichida kutanga ndambounganidza mari ndokubva ndachizoonana nababa vevana tikaita sekunge tawirirana, asi ndini zvandisina kuzowirirana nazvo mukutaura kwedu kwatainge tava kuita. Saka akatondibvutira passport yangu akati handisi kuzokupa nekuti hausi kuzodzokera kuSouth Africa. Ini zvekuti tinge tichizoshungurudzana zvekare sezvatainge tichimboita before ndanga ndisiri kuda. Ndaifungidzira kuti zvinhu zvachinja, but umwe wangu anodhakwa mukoma. Nditori nesiki kutaura kudai, ndakatobva kunobayiwa jekiseni remombe ndichitaura nemi kudai nekuti vakandipa siki baba ava. Kungorara kwandakaita navo first night takambotanga tichashandisirana butiro but rikazokururwa tava kuda kuti tinge tichiedza zvimwe. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndichivaviwa zvisingaite, ndikamuti hande kuchipatara. Akajamuka ndikaenda ndega kuchipatara. Ndasvikako ndikanzi ndine infection, ndikabayiwa jekiseni rino rainge rakakura kumagadzi uko. Saka ndakazoti ndadzoka kumba ndainge ndakatsamwa zvisingaite. Ndikati naiwe ko chichochi ungandipa siki, ungarara neni uchiziva kuti une siki zvako. Saka pandikuda kuti ndinge ndichidzoka kubasa, ndinoshanda muJoburg, ndokwandanga ndiri kugara ndichishanda as a stay in. Dambudziko riripo nderekuti hapana mari, handina mari yekuti ndinge ndichikwanisa kufambira nyaya dzemapassport. Munhu haasi kuda nepassport yangu. Anyway, nditsvakireiwo malaicha. Kana paine munhu ane nhamba dzamalaicha ngaangotsiya kana mucomment section. Munhu anotakura vanhu kubva muzvishavane kuenda navo kuJoburg, uye zvekare kuyambuka makamira sei murodhi. Ndibvunzireiwo kubva kune avo vanogara vari parodhi kuti murodhi muri kufambika here kana usina passport kusvika wava muJoburg. Kubasa hakunetse because ndinogara zvangu kubasa, saka ndinokwanisa kushanda kusvika ndazounganidza mari yepassport. Dambudziko riri pakufamba apa. Ndibetsereiwo. Kusango kwakamira sei? Ndoita zvebhodha jamba nepabhodha here kana kuti nekusango? Please help. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi unenge uri malaicha uri muzvishavane, you can come to my inbox. Kana kuti munongosiya manumbers enyu mucomment section, munokwanisa kuzotowana macustomers anenge akati wandei, vanhu vanenge vachida kutakurwawo kubva muzvishavane. Zvakangoruma hazvo veduwe. Hanzi murodhi umu zviri sei? Muri kufambika here? Pazvinotendedzwa here nemutemo kuti munhu akutorere passport yako? Zvinoita here kana kuti hazvibvumidzwi? Maybe mukamboenda kumapurisa mukanobvunza kuti ndodii munhu akatora passport yangu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Isusu tinogara
kuMpumalanga. Ndine brother yangu uyo yakabva mukusungwa atova ne3 weeks kubva zvakasungwa, saka iye akasungwa apomerwa mhosva yeillegal mining. Ainge agara achiita zveuzamazama, akatanga last year. Ndakatombomuudza ndikati iwe ungasiya basa rekudhiraivha, aishandira muIndia. Akati sisi, mari yandiri kupiwa ishoma. Akasvika pakunetsana nemudzimai wake, akaenda akanotanga kuita zvake zvekukorokoza. Saka akatanga kuita zvekudanana nevakadzi vemunomu muSouth Africa. Hanzi ainge aine mari yaainge ainayo iyo yaakaenda akanobatisa umwe musikana wandichati Samantha muSouth African. Amubatisa mari iyoyo yainge ichisvika kuma 14,000 rands mushure mekunge vatengesa goridhe. Zvino mari iyi haisi mari yake oga, imari iyo yaakasheya nevamwe, saka ainge asati avapa mari dzavo. Zvino vamwe vake vari kudya marasha. Kutaura kudai hatizivi kuti tichaita sei. Ndikutotarisirawo kuti panozopera April ndichazovapa shoma, mwedzi unotevera zvekare ndovapa shoma. Ndizivi kuti ndichaipedza rini mari yakawanda kudaro. Murume wangu akati ine handidzipindi nyaya idzodzo nekuti tsano takavaudza kuti musaita zveuzamazama muSouth Africa. Saka iye akangoti ndainge ndagara wani ndichiita zvekukorokoza patainge tichiri kumusha, ndisiyei nekuti ndiko kune zambuko ikoko. Saka akaenda akatanga kuita zvekukorokoza. Ndichitaura nemi kudai so brother yangu ari mumacells, iniwo wacho kuti ndinge ndichienda kunomuona, ndinotya kuti kana ndikaenda kunomuona ndinokwanisa kusungwa, sezvo ndiri munhu asina mapepa akakwana ekugara muno munyika. Ndibetsereiwo mukoma, ndozvifambisa sei vanhu ava, ndingataurawo navo sei kuti ngavandipewo grace period yekuti ndinge ndichishanda, sezvo takange tisingazvizivi kuti painge paine mari dzavo idzo dzavainge vakati dzainge dzichazobatwa nebrother yangu, sezvo iye ndiye ainge achizivana nebhaya. Takaenda kumuroora muSouth African tikati mari dzevanhu dzacho dziri kudiwa. Iye akati handina kumbogara ndakapiwa mari, asi takatoona aine foni nyowani yeSamsung. Saka tiri kufungidzira kuti mari iyoyo yacho yakatodyiwa, because kana shamwari dzehanzvadzi yangu dzichitaura dzakati mari ainge achiti iri kumba kumukadzi wake muSouth African. Tinotya kuti kana tikaramba tongonetsana naye muSouth African wacho, hauzozivi kamunhu zvaanozofunga. Pamwe anokwanisa kuzotifungira mweya wakaipa, tobva tachizodzingwa futi muno mumatiri kugara. Muri yeZimbabwe ndo message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi munenge muinewo update zvinenge zvichiitika kwamuri ikoko, you can bring those stories tinge tichizodziverenga zvekare. Panapa pane nyaya imwe iyo iri kunzi iri kunetsa, sezvandakuudzai kuti pane nyaya yandoda kuzokuverengerai. Pane mamwe maZimbabweans ava vari kushandidzana nemaSouth African. Vanofamba, pavanenge vachifamba vanobva vakubata, kana vakubata vaziva kuti uri muZimbabwean, vokubvunza mapepa. MaZimbabwean awa ari kunzi haungambozvizivi kuti maZimbabwean nekuti vanogona chirudzi chemuno. Kana vakataura newe neAfrikaans unongoti maAfrikaans, kana vakataura newe nechiZulu hanzi vanenge vachinyatsotaura chiZulu chakanyatsokutwasuka. Haumbofi wakazvifungidzira kuti vana vekumusha. Saka vanobva vakumanikidza kuti unge uchivapa mari, ende vanotaimira nguva yavanozoziva kuti vanhu vanenge vapiwa mari dzavo vema-fortnight, votevera vanhu vokubata, vobva vati tiri mapurisa, tiri kuda kuenda newe. Kana usiri kuda kuti tinge tichienda newe, chitipa mari. Kana watipa mari tobva takusiya. Saka vanhu vakawanda vari kuchema ivo vachiti tiri kudyirwa mari nemapurisa awa efake. Hanzi vanokuitisai ma-e-wallet zvakangooma. Kana ukangosangana nemapurisa mamwe aunenge usinganzwisisi, dzimwe nguva kutotiza kunenge kuri nani than kuzama kunegotiata navo vanhu ivavo. But yai zvinotyisa, ukada kutiza futi unokwanisa kuurawa. Makainzwawo nyaya here yemuSouth African, yemuMalawian I mean,
umwe akafira mumotikari yemapurisa akange asungwa mumalaweni iyeye ndokubva afira mumotikari yemapurisa. Saka zvinonetsa futi kuti kana ukada kutiza vanokwanisa kubva vaita police brutality, and maSouth African vanenge vachitofara. Mukada kutarisa mucomment section vanenge vachitoseka kuti -1 problem apa kufa kwoumwe munhu munozviona sei nai mhuri yeZimbabwe. Pane imwe nyaya zvekare kune avo vari kunzvimbo inonzi Pumbu, anzi pane vanhu vakabva mukusungwa vari vana vekumusha vakatiparira veduwe. Ndopaunozonzwa zvichinzi vanhu havachadiwe munharaunda iyoyo. maZimbabwe ava vakabatwa vainge vachiita zvekutengesa nyama yemombe, saka ivo vaitenga mombe dzinenge dzabiwa vobva vachizoslota mombe idzodzo. Ndo nyama yavanozotanga kutengesa murodhi, nyama iyoyo kuita kunonzi kuvhura hombe. Kana muchifungidzira kuti ava vemombe vakavhura hombe, inzwaiwo nyaya imwe iyo iri pano. Pane umwe murume wekuZimbabwe, nyika yakaoma kudai so vanhu vasingachadiwe muSouth Africa, munhu obva avhura hombe yakakura kudai so. Murume uyu anogara kuAlexandra muJohannesburg, saka akabva agadzira zvake mafake title deeds. Kwava kubva achizono hijeka imwe building. Ahijeka building iyoyo akabva achizodzinga vagari vose vemuSouth Africa vainge vachigara popa building ipapo. Akabva atanga kupinza matenants ake vari vanhu vekuZimbabwe, Malawi, Mozambique chete. Akati haadi maSouth African. Saka Operation Dudula payakanzwa zvinhu izvi vakabva vaendako vachinoratidzira vachiti ndo proof inoratidza kuti maforena ose akauya muZimbabwe vakauya kuzongopara mhosva. Saka nyaya iri kutyisa ndeyekuti inogona kutomutsa imwe mhirizhonga munharaunda, sezvo vagari vemuAlex vachiti havagoni kudzingwa mudzimba dzimwe dzakasiyiwa nanasekuru vavo nekuda kwevanhu vakauya nemabhazi vachibva kuZimbabwe. Ndo imwe nyaya iyo iri kunetsa zvakangofanana nomumwe muNigerian uyo akabuda pasocial media achiti maSouth African munopenga, isusu maNigerian ndisu varidzi vemaRDP, vanhu vakapopota vakavava, achiti maforena muri kutijairira munyika yedu ino yeSouth Africa. Vadiwa vateereri, ndo maupdates awo atanga takakubatirai. Kana uine zvinenge zvichiitikawo ikoko kwaunenge uri, please bring those stories, nekuti maupdates awo anokwanisa kubatsira umwe munhu, especially mukufamba. Tanga tisiri kutozviziva kutoti mapurisa achange achizofamba vasiri muuniform, zviya zvokuti unotsvakana nezvivheni mutauni uchifamba ukasaona chivheni obva wati tiri safe. Hanzi vamwe vacho vanenge vachitofamba mumarengi uchingofungidzira kuti muSouth African wozongonzwa zvava kunzi passport, ID passport. Saka ngatingwarirei mukufamba umo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.